Kanoi mabuja tauya nonhau dzomanhoko dzokutanda mwedzi uno waMbudzi. Wana maringa kunze wanomiringano zvimamiriro kunze wagoreketayo kuti kwedu uno kwamutoko wanhu waite kunhadzirira bau rokurima nokutoti hore yomvura yamhera chaimo. Wagoti ipapa hore yomvura iyi inondosvika chero zuva. Idi vanhu garai makanhadzirira mureke kugosunza panorima wamwe. WaMnangagwa wakatsvaka ndege yokuenda nayo kuGlasgow uko wakaenda nozuro uno kubva kunyikayo Azerbaijan. Ipapa kwaindege iyi inotoda madhora zviuru 450 chaiwo kuenda basi, kureva kuti pakudzoka wanoda pokare imwe mari yakadaro. Zvakatooma mabi angu. Ipapa yambotadza kumhara ndege iyi kuGlasgow nokuti yenge iribe kunyoriwa kuti mupani arimo mundegemo. Heno mabi angu kuti zvinhu zvirudzi zvavanotitira ukuru wenyika wa. Ipapa kwai kuri kuitika zvinogara zvakadaro. Wari kutenga hwahwa wachiita kupa warungu novamwe vanhu, wese wachiita mafaro nomabiko okuti wari kutambira mutungamiri wenyika ikweyo. Idi zvakatooma mabi angu. Mudira wavo kuenda kuBritain nokunyika dzevamweyu aiwa musvinuba. Ipapa takadaro pabodzipo kwai kuno vanhu wanga wakati wande wanga wari kuita zvokuratidzira kuti WaMnangagwa wanofanira kunge wasiripoba kuGlasgow. Pavanhu wanga wari kuratidzirawa wanga wari kusanganisira mambo Ndiweni ari mambo akabisiwa naWaMnangagwa nehurumende yavo mugore rapfuura ariwo kuMatebeleland. Idi zvakatooma mabi angu. Allan Moyo nyasi yaburitsiwa mujere iye maanga agara mazuva anosvika 70 chaiwo nokupfuura. Zvinotorwadza kuti nyaya yache yenge iribe kana chibodzi chainge yaitiwa apa wakuru wehurumende womumataremo waribe kana chibodzi chauri kuita pokare. Zvakatooma. Tinondofara kuti mwanayu atakanuhwa idi munyaya yange iri kumunetsa iyi. Hurumende yeZimbabwe kwai yagonyorerana pasi chibvumirano chokugwisisana novakuru vokuRussia vanoringa nozvokupasi komatenga. Ipapa Russian Space Agency kwai yagoti iyo ichabatsirana nehurumende yeZimbabwe kuti wagoringe zvinhu zvinechekuita nomamiriro kunze kuti wagare wanhadzirira nokubatsira nyika kuti isimukire. Heno zvikabudirira guta roHarare nomamwewo maguta kwai vatanda nyasi. Ipapa kutotsvaka mari nodemo chairo. Ipapa kwai munhu anobhasikoro wese akunogona kundosungiwa kana aribe kubhadhara mari yorezinesi yobhasikoro inotosvika $15 okuAmerica pagore. Idi mashura chaiwo zvokutoti wazhinji wari kusaya kuti kohoko naye wakuruwa wakutibenhutsa zvakare munguva yaSmith chaiyo painzi munhu nyangwe imbwa yako inobhadhara mutero chaiwo. Zvakaoma. Dare guru munyika ragobvuma nyasi chikumbiro chaSposami Malunga nevamwe vache kuti vanhu vari kuda kuenda kotora purazi ravo kuEsdakeni wabisiwe. Heno kuti zvichakoneka chere kana kuti zvichaita sei, ticharamba hedu takaringa kana zvikatetekewa hwendo huno. Tiri kufara nazvo. Kwai kuno ana madzibaba wanoita zvokuita kushandira vanhu. Ipapa wanosvika wasere wakanyura mumvura yorwizi rwokumazoe kuRushinga. Kwai ipapa wanga wari kuda kuedza kutora tsvimbo yavo yakanga yawira mumvuramo. Zvakatooma mabi angu. Ukaona zvadari aiwa madzonzoni chaiwo. Toti mweya yavo izorore murugare. Kuno kambani yokuHwanda kwai yagopuwa zviuru 2 zvomahekta eovhu rokuti wagorime hawo mhiripiri. Idi mabi angu, kana isu tinorima kachoro tinonyimiwa pokurimirapo, asi iwa wabva kurewa wanoramba wachindopuwa. Heno mabi angu kuti zvichapera mushechere kana kuti zviri kudini. Apa uchidiki nonguwa wandoripo wakamirira kuti wagopuwe ivhu wachindonzi paribe ivhuro. Idi heno kuti zvinotekaira sei zvokuhurumende yedu. Tiringe hedu zviri kuitika pasi rese. Kutandira muSouth Africa wari kuita chipatapata kureketa kuno kuenda kovhota zvokutoti heno kuti zvichaita sei, asi tiri kufara hedu kuti kwai sarudzo dzavo dzaitiwa zvisvinu, asi chandohwadza kuti dzimwe nzvimbo dzokuvhotera
dzanga dziribe kutanda nonguwa pabodzipono dzimwe dzatotadza kutanda kuEastern Cape. Asi chiri kuhwadza kwaipapa wamwe wanhu wanga wachida kuenda kovhota wabenutsiwa wachinziwo walibe kunga wakanyoresiwa kuti wavhote. Apawo wamwe walibe kana kutoenda zvokutoti zviri kuhwadza kwaipapa wanhu wari kuenda kovhota wapfuura basi zvikamu 26 kubva muzana. Zviri kutohwadza izvi heno kuti zviri kumbotekaira sei, asi zvakatooma. Tiri chakunyepai kana zviri kubuda musarudzo zvatanda kuburika ipapa watanda kuverenga zvabuda zvavhotewa zvonyasi. kuMarawi wachakwera kwai wachagovhurawo gedhi repamugwagwa rokutanda romunyika yokuMarawi. Heno mabi angu kuti wachazviita sei, asi kwai zvichaitika pawanenge wabenuka kubva kuGlasgow kuna waMnangagwa. kuZambia nyabi yedu aenda kuenda hache nomakurukota mairi basi, hwi kuenda nevanhu wese wese kana kuenda nevanhu wakawanda. Izvi zvinotofadza dai akaramba akadando apa aenda nondege yombombera, zvinotofadza chaizvo. Tinozvitenda izvi tichiti dai zvaenderera mberi zvirambe zvakanda dando. Wekweduwo tinoramba tichindohwewa rute kuti dai zvakadari zvichindoitikawo kwedu. Iwo musangano wopasi rese wozvemamiriro okunze watanda zviri pamutemo nyasi zvokutoti wazhinji wari kufara nozviri kuitikayo. Tichagoringitsa kuti vanenge vari kudini kana kuti zvinenge zviri kutekaira sei, tichange tichikunyepai ipo zvinenge zviri kuitikapo. Toringa mutambo kwai chikwata choTottenham chadzinga murayiridzi wacho nyasi, asi watomubishi kuda kuti Antonio Conte ndiye apinde atore chigarocho. Heno kuti chikwata cheManchester United chichagoita kudini kana zvikaramba zvakadari, Conte anenge aenda peno wachagoda kuti Zidane ndiye apinde panyanga. Heno kana ticharinga kuti vanenge vachiita sei. Takadaro zvedu panyasi tazorora. Ndini wenyu MhaNduwe WeNhau.